Hakuna munhu anorwadza semunhu anorovha chechi, especially ari yemuridzi wedepartment rekubata musoro. Saka ukatoona wasarudzwa kuita board member, chechi yakakutrust. Haikona kurovha chechi. Munhu weboard member anoita mwedzi wose asipo pachechi. Kwetoti ane kuchechi kwaanga achinda akagara. Munhu weboard member zvimwe zvinobata dzimwe nhengo dzasara kumachechi usimbe wadzobatwa nadzo. Iwe hautarisiki usimbe hwokunzi ndahwa usimbe hwokudzokera kuchechi masikati. Ndogara kutaurira vanhu kuti munhu dzidzisa tsoka yako kupota ichibuda mumba mako. Because mwe museidha uchamubuda uchienda kumakuva kana uchamubuda uchienda kuchipatara. Saka unofanira kutrena bhodhi yako kumbopota ichibuda mumba. Hatidi kuti muzomuka zvipoko musi wekuvigwa munhu achinzi bhodhi yake yakuramba kubuda mumba. Hatidi mweya wakadaro. Munhu musi weSabata muviri wako ngauzivikanwe kuti kune kwaunowanikwa. Munozova kuti ndanditaura pastor was sharing a testimony yakashewa namai muambirwi. Ndakabatikana zvisingaiti musi watakaenda kuburial kubhoera. Vari kutaura kuti mudzimai wacho pakarwara murume, mudzimai akanga ari kubhoera kumusha vari kuvaka, murume ari kubasa kumaronde. Vachitaura kuti pavakandifonera vachiti handisi kunzwa zvakanaka. Ndakavabvunza ndikati mainda kuchechi here? Vakati handina kuinda kuchechi. Ndakabva ndatongokwira bhazi kuenda kumaronde because since tirorani havana murovha chechi. Muri kuona? Ndakatobva ndazviziva kuti murume uyu is not well. Iwewe manje zvinonetsa. Zvinonetsa to be honest. Zvinonetsa kuti even pamwe pacho kana ukarovha uchirwarirwa unogona kublema sangano kuti pandisina kuuya kuchechi havana kumbondibvunza kana kumbondivhizitira. Zvinonetsa because itsika yako. Zvinonetsa kuti tirambe tichikubvunza kuti hauna kuuya kuchechi nokuti even uri fit you are not even able to come. Saka paripo pachechi inini mumwe musi pandakatobvunza kuprayer band, ndakabvunza vamwe mai kuprayer band kwatinoita kusenitseni vanonzi mainyamapeni. Mainyamapeni havana kuuya panapa vari kupi. Vanhu vakati pastor mune favor. Ndikati handina favor. Chaita kuti ndivabvunze havasati vamborovha prayer band. Iwo hatikubvunzi because unoya ruviri rutatu pavhiki. Saka vamwe vanhu zvinonetsa kuti tizive kuti kunyange ukarovha wafirwa zvinonetsa kuti tikubate maoko because we are not even sure. Saka imwe nyaya yacho iri kutongotangira pakurovha kuchechi. Pakutorovha kuchechi. Imwe nyaya yachitu yatatiri kukurudzirana usaita basa raMwari uchinyunyuta. Vakangondisa apapa Sabata ini. Tataura pana Numbers chapter 14. Mwari ari kupika kati kuna Mozisi, noupenyu hwangu manyunyutiraita varume ava 10 vauya nebed report havatsiki. Ndaudza maelders ndikati vamwe maelders munavo imomo pamasarudzwa vanenge vachinyunyuta vachikomburena tichinavo kuno mhiri kwerwizi but we are not sure kana vakayambuka munhu. Unenge uchingokomburena. Ndandavaudza kuti handidi basa racho iye zvino wandidzoserazve uchikomburena pamberi pemukadzi futi. Elder yeye anonokomburena. Haiwa wandiita uhedhi elder iye zvinotarisai handisina nguva nemhuri yavo ari kunokomburena kudzamana mukadzi woti ndakakuudzai kuti siyai basa iri makamboribvumirei munodya chechi here. Iwe uchikomburena kumhuri yako ndosaka vachizoona pamwe pacho vakadzi vemaelders pane pachitwa lesson muchechi ivo vanenge vari panze vakagara vakawaridza mazambi vachiita nyaya because vanozviziva kuti baba vari kutungamirira chechi is not into that church. Vanozviziva kuti havamo muchechi uyu. Vanhu vaitoti dhirama ratiri kuita kumba kwedu tozivana zviri nayo. Kangokomburena kumukadzi vakaenda politics. Vakadzosera nhungi pauhedherda indandahwina. Shanda pawapiwa ipapo. Shanda pawapiwa ipapo. Munhu wese ane pake. Hatiti maelders tose, hatiti matreasure tose,
Hatiti vatungamiri vevana tose, hatiti vadhikonesi tose, umwe nomumwe padzoro rake. Kwete kuita basa raMwari uchikamberi. Vamwe vechikuru vandiri kuona vana mbuya mureza. Chero pese pamapuwa bvumai, mufire muruoko rwaMwari. Pese pawapiwa, mufana kutonoti vakasakupa inda kuna pasta. Ndinewo here pasta vekupfekerwa. Zviri nane kuti musi wepako paitwa nhoroondo kuti mbuya ava munoona vafa vari mukuru wedhoka, pane kuti paitwe nhoroondo nemadhimoni kuti mbuya ava munoona vakaramba basa gore richitanga iye zvino havana kupedza gore. Unoziva kuti vanhu vanoshaindira Mwari neupenyu. Ndaudza vanhu ndikati kana uri munhu akakwana muchechi ino, ndikutaura munhu akakwana, ukaona muchechi ino zita rako risati rambogarirwa bhodhi uchibvunzwa tovapawo basa ripika, you are not in this church. Usambofunga unofunga kuti wewe unonzwa chinzi inangu zita rangu harina kutombotaura. Ino kana rikatadza kutaurwa pano pasi what more? Pano pasi pekuti mutori nhengo 100 pekuti machandisi ekuti risataurwa ari limited. Asi unotoona mumwe munhu atidzokororwa basa, achipuhwa basa ka5 uchihwa munhu achitoti avo vanongodzokororwa mabasa, vanodzokororwa mabasa. Ukatoona chechi ichikupa mabasa akawanda is trusting you. Asi unohwa munhu achikomplain. Ini ndakataura ndikati dai ndakaita nhengo ino handipindiri pachechi pasingapuwi zvokuita. Kuti zvaita sei? Mandishorei. Ndingapinda pachechi pandisingapuwi zvokuita. Just imagine kuti wangoroorwa mumereji, wongoya kuzogara, no participation. Dzokera kumba kwenyu. Ndigari pachechi pandisingapuwi zvokuita. Ende nguva yemaelection ndotonamata kuti Mwari pavanosarudza ndipeiwo zvokuita. Vanhu vari kushandira Satani willingly kunze without any pay. Vachishandira Satani willingly. Asi zvino God is begging kuti vanhu vamushandire. Asi tine vanhu kuti anosimudza ruoko pamberi pechechi napasi kuti ini kana zvadaro ina handidi basa gore rino chimbondizorodzai. Hachisi chinhu chakanaka kabhati otherwise unogona kuzoita mumwe pastor anokushuvira kuti dai wachitozozorora zvachose. Usafarira kuzorora nepasingazorora. Unogona kuzozorora zvachose. Ndakataurira vanhu ndikati ini munoziva kuti munhu anondinetsa pasi pezuva, anondipa stress muchechi munomu, wandobva ndazofunga kuti inhengo here yakazara kana kuti munhu ari kutamba, munhu anoti handidi basa, ane rurimi rwakareruka kudhatiksi. Fungai rurimi rwakareruka rwokusumudza ruoko kuti pasta inini musatombondipa kana basa gore rino, handitombodi basa. Just imagine kuti Mwari anoendepi nevanhu vakadaro. Not the same people who Mwari kunyange akauya pano akaitisa maelection pano pandakabvura sendo anokwasungudzira ruoko Mwari kuti handidi basa. Munhu anoramba basa, inini I rather prefer Judas, anoti ndoriita ndiri tsotsi. I rather prefer Judas, anototi ndorida hangu asi chipota nchipama. Unofunga kuti kwakusina vanhu vairida basa raJudas, asi Jesu akati iwewe ipa hako mari asi uri mudhuze neni zvimwe ungaponeseka. Inoona Judas vaitwa mudhuze naJesu vachipa mari kana wakarega kuponeswa, what more iwe unotoriramba. Definitely enter into him. That's a definite answer. Iwe haidi mabhuku eupenyu, haidi mabhuku eupenyu. Ukaona kushamisira kunoita vanhu vanoramba basa, utazokuti ndiye unozvijusira upenyu. Panenge achizivikanwa kuti anozvigona. Ndagarisa dzaari kutaura kuti agarisai 4 years, but Moses lead Israel for 120 years. Ndagarisa kubva here pakaoganizwa chechi pano ndinongori mutungamiri wemadzimai kuti ogarisa pabasa raMwari kuri nani pane kugarisa pabasa raSatani. Rako iroro hausi kumanikidzwa kupenjeniwa uchiramba kuti mbondiwedzerai mazuva.
unogogarisa pana raMwari sei? Mamuziva mukadzi uya kuna mabasa ekuna Luke chapter 2 ainzi Ana anonzi wakaita 70 years ari mudeacons achigara pachechi. Ndo vanhu vatinoda isu, vanhu vanochemberera muchechi vachibata basa raMwari. Vagarisa tinodetsekana nemi kungoita 2 years ndagarisa asi mumamereji ngo munongorohwa asi mune makangogara muri kora Mwari wakuti haurohura kuti unenge uchitoassociata nevablessing. Enda kuti pachino chamunofanira kuziva pasi pese ndechekuti unyange ukaramba basa raMwari usafunga kuti ipost iwe inosara ivhaka. Da kukuverengera chapter iyi ndo yatoda kuverenga totonama ndi 2 Samuel chapter 6. Amuna anogona kuverenga shonamu anyepa chapter 6 verse ya 4. Tiverengerewo tichidanidzira. Unofunga kuti ukaramba iwewe unofunga kuti ndakamboita mumwe treasure akasvapa kuti ni pastor handigoni kunyora so treasure ado akatorova makore mozvaaita manje aiti bhozi vanhu vairamba saka waiti akaitwa treasure waibata mari kana urisita womhanya kuno vanogona kunyora ndinyorerewo risitirwa oya nemari dzake obhenga mari dzake. Ini chinhu chandakadzidza ndechekuti Mwari haafi vakarega basa rake richimira pasi. Variko vamwe vakatotaura kuti toda kuona kuti kazaiswa paEudha toda kuona kuti chechi inosvika kupi iri kungoona mari. Iwai 2 Samuel chapter 6 verse ya 4. Verse ya 4. Yeah. Vakaibvisa paimba yaAbinadhabhi. Areka yakanga iri pachikomo. Ine areka yaMwari. Aiyo akaitukamira areka. David neimba yose yaIsraeri vakaridza pamberi paJehovha zvinoridzwa pamarudzi ose omusiperesi nembira nemutengeranwa nengoma namatara anoridzwa namakandira. Verse ya 6. Zvino vakati vachisvika paburiro reNakoni, Uza ndokutambanudza ruoko rwake kuareka yaMwari. Hanzi Uza ndokutambanudza ruoko rwake kuareka yaMwari. Akaibata. Nokuti nzombe dzakanga dzogumburwa. Kutsamwa kwaJehovha kukamukira Uza. Mwari akamuraya ipapo. Nemhaka yokutadza kwake. Iye akafirapo paareka yaMwari. Verse 8. David akaora mwoyo nokuti Jehovha wakanga ava Uza. Hanzi David wakaora mwoyo nokuti Jehovha wanga adini? Akatumidza nzvimbo iyo Perezi Uza kusvikira zuva ranhasi. Verse 9. David akatya Jehovha zuva iroro. Hanzi David wakatya Jehovha zuva iroro. Akati. Zvino areka yaJehovha ichasvika seiko kwandiri? Hanzi zvino areka yaJehovha ichasvika sei kuJerusarema kwaida kunoisa? Naizvo David akaramba kuisa areka yaJehovha kwaari muguta raDhavhidhi. Hanzi David akati areka ngaisare ipapo. Muri kunzwa? Verenga. Asi Dhavhidhi wakaitsautsira kumba kwaObhedhi-Idhomu muGiti. Areka yaJehovha ikagara mumba. Regai ndikutaurirei imi vanhu vari pano, areka yaMwari haishayiwiwo kugara. Regai ndikutaurire, ukaverenga story is very funny. It's very funny this story. Because kubva pakutanga Mwari wanga akataura marching orders eareka. Number 1, akati areka kana ichitakurwa haifaniri kubatwa nemaoko. Inofanira kutakurwa yakaiswa pamafudzi. Asi vanhu vakabata matanda. Ende number 2, Mwari akataura kuti handidi kuti rudzi rwese rubata areka iyi. Ndinoda vana verudzi rwaro, especially from the tribe of Korah. Ndo vanofanira kubata areka iyi. But musi uyu kwakaitwa mazvake. Mwari akati I have no option except to kill. Mandisiya ndisisina option. Ndofanira kuuraya vanhu vano. Maiva verizvaita nangu yakati pavakanobata nemaoko God killed them there. Akati ndofana kuvaurayira pano. Handi David akati kana vafa pano hatitize ngatisiye areka musango tiite kumba, because Jehovha watsauna. Chinoshamisa ndechekuti paakaisiya musango kune murume ari kutaurwa muGiti
akauya akaona akati pane chibhokisi chakasara musango, but chibhokisi ichi handichizivi kuti chinoita nezve, because magitsi anga asingazivi nyaya yenhaurirano nekubatwa kwareka. Akaibata nemavoko mugiti akanoisa mumba make nemavoko, zvakarovegwa vamwe, iyo akazviita Jehovha akasamuka. Usambofunga kuti Mwari unotadza kuti basa rake riitwe, kusaziva kwako chete. Otherwise kutoriita it's a privilege, because kutoriita nemaoko akasviba. It's a privilege. Usafunga ko David akatovhunduka awati patakaisiya isi. Munozviziva here kuti rimwe gore mukaverenga bhuku raSamueri wokutanga chapter 5 inotsanangura kuti Israeri yakaenda kuhondo yapfurirana yaita zvakaipa, because areka yamira presence yaMwari. Israeri ikaenda kuhondo ikati atitora areka tiende kumberi tinayo, zvinonzi vasvika vatora areka vaenda kumberi vainayo, zvinonzi vakasvika vakanorohwa, zvinonzi varohwa, zvinonzi vakati ngatisiye areka iyoyo ikoko kuFiristia tione tiende kumba. Vakadzokera vachitiza areka ikarwa yoga. Achimboverenga chapter 5 man verse ya 1 verse Samuel chapter 5 verse ya 1 verse Samuel chapter 5 verse 1 timanye ipapo. Chapter 5 verse ya 1 verse 1 ya Zvinova Filistia vakatora areka yaMwari, vakatora areka yaMwari vakabva nayo Ebhenezeri, ya vakaiisa Ashdodi, ya Ashdodi. ya VaFilistia vakatora areka yaMwari vakaisa mumba maDhagoni, ya vakaigadzika kurutivi rwaDhagoni. ya Zvino Ashdodi wakati vachimuka, hanzi Dhagoni onei Dhagoni wauya pasi nechopamberi paareka yaJehovha. ya Vakatora Dhagoni vakamugadzikazve famba panzvimbo yake. famba enda pavhesi ya 6 Verse 6. ya vaFilistia votaura Wakatapanza Ashdodi akavaparadza nokuvarova namamota. Yeah. VaAshdodi nenyika yavo. ya Zvino varume vaAshdodi vakati vachiona kuti ndizvo Yeah. zvavanoitirwa, vakati Yeah. areka yaMwari waIsraeri ngairege kugara pakati pedu. hanzi areka ngaidzokera ya Zvinotambanudza isu naMwari wedu. iwa verse 8 verse 8 Verse 8. ya Naizvo vakatuma nhume kundounganidza kwavari madzishe ose. iwo hati kwakatumiwa nhume kunzi endai kwaIsraeri kunoti chibhokisi chiya chavasiya chatinetsa, toita sei kuti chidzokere kwamunhu? Verenga. Chaita seiko neareka yaMwari waIsraeri? ya Vakapindura vakati areka yaMwari waIsraeri ngaiiswe Gati. ya Vakaisa areka yaMwari ikoko. ya Vakati vaisa ukoko hwaJehovha hukavhundusa guta nokuvhundusa kukuru. ya Vakarova varume veguta vaduku navakuru vakakomerwa mumaguta. ya Naizvozvo ivo vakatumira areka yaMwari Ekironi. Ekironi. Zvino areka yaMwari yakati yasvika Ekironi, ya veEkironi vakachema kwazvo. ya Vakati vauya neareka yaMwari ya yavaIsraeri kwatiri kuzotiuraya isu navanhu vedu. Naizvo vakatuma nhume kundounganidza madzishe ose avaFilistia, vakatuma nhume areka yaMwari waIsraeri ibve idzoserwe kunzvimbo yayo, kuti rege kutiuraya isu navana nevanhu vedu. ya Nokuti guta rose rakanga ravhunduswa nokuvhunduswa kworufu. Ruoko rwaJehovha rwakatambudza zvikuru ipapo. ende pauri kuverenga ukazoramba uchidzika kuzasi inokondinya kunosvika pana chapter 6 zvinozonzi vakazoinyi vakanoti areka iyi yatinetsa, toita sei? Zvikanzi inofana kudzokera kwaIsraeri, asi aidzokeri isina chinhu. Ende kana yadzokera, imi vanhu hamuverengi mari, ukaverenga kandopa uchaona kuti basa raMwari rinochengeta, kwete kuti ndiwo unorichengeta. Ukaverenga zvakanaka chapter 6 inokutsanangura kuti vataura kuti areka ngaidzokere. Vhesi inoti zvinoti zvakati saka anotungamirira areka ndiani kuti idzokere kwaIsraeri. Vhesi inoti kune mhou hadzi dzakabereka kamwe dzakauya dzikamira pamberi pemadzimambo musi uyoyo dzikataura dzikati tisungei izvozvi, mutore areka muise pachikochikari.
Zvinonzi mombe hadzi mbiri dzakasungwa dziri mbiri, dzikaiswa joki, dzikaiswa pangoro. Zvinonzi areka ikatorwa ikaiswa muchikochikati. Zvinonzi mhou dziya zvikati dzotungamirirwa nani, zvikati nemhou dziya hatidi mutungamiriri, tinoziva kunogara areka. Dzikabuda paFiristia masikati kwakacheka nyika, dzikamhanya dzikanosvika mumaoko evaRevhi, dzikasvika dzikati tauya neareka. Hati vaRevhi vatora areka, idzo mhou dzacho dzikati nesu hatifani kudzokera, chitipirisai sechipiriso chekumeka shuwa kuti areka yasvika unokwana. Kusaziva kwakafanana nokufa maini. Basa vachiona munhu ino mdziri basa unezera nebasa raMwari, ngaramba basa rinobatwa nengirosa rokuti even isu vafundisi maelders, no one is even qualified for this work except God himself. Unowana kupi kambani wewe yokuti unotungamirira kwete yakatengwa nemari, kambani yakatengwa neropa raJesu. Unoiwana kupi? David wakati areka yabatwa nemaoko eisiyeya, zvikachifunga kuti achaiwana mangwana iripo, kaona yatorwa nemhete. Idzokera kuna Samuel weya chapter 7 unzwa ndopatoda kupedzerepo. Rati kutokurudzira madhikoni kuti vane mafoni avo ibvaiwo madzimao muchechi. Ndozvatachitaura nemadhikoni, kwete kuti munhu unonga uri muchechi wakuonekwa uchimhanya uchijamba makumbo evanhu chinodaira foni. Tazviramba pano. Umwe akazombozvita achiparidza Samuel ngati chiendai zvachose. Vamwe anoshanda kuchikeni ino vanosiyiswa mafoni pareception. Wozonzi mozotora foni dzenyu moenda kumba. Totowa nehama dzinoshanda kwakadaro dzokuti hadzidairi foni, asi muchechi pasina kana 30 minutes atobuda kujamba jamba. Isu munofunga kuti tikagara tine mafoni edu panapa hatiti unoti ukaparidza wambonodaira udzoka, waparidza wambonodaira udzoka. Respect is very important in the house of God. Ende mukazonoverenga bhuku randakabata iri, unozondoriverenga iri bhuku iri rinonzi History of Redemption. Rinokomenda nyaya iri kuti reverence yaiexpectwa naMwari panyaya iyi is equivalent to what we call divine service. Ipapa mukanoriverenga ipapa, inzwai rikutaura inzwai and the fate of Uzzah uya wabata neroko was a divine judgment upon violation of the most explicit command. Through Moses, the Lord has given a special instruction concerning the transportation of the ark. None but the priests, the descendants of Aaron, were to touch it and even to look upon it uncovered. Zvimwe zvinhu hazvitotsananguriki kuti zvakaitirwei, tinongozviitwa nokuti zvakanzviita. Hatizivi reason yakanga Mwari musabata inongobatwa nekarudzani. Hanzi vaprista vaitotamba nayo, hanzi vachiibata vachiifudurura vachiona zviri mukati, iwe ukaenda ipapo. Patiri kutaura iye zvino vanhu vaMwari, reverence is very important. Saka David unoti chirega, ndoda kuti munzwe, asi David wangu wakagongwara wakazosiyana nesu. Ndoda kuti munzwe kungwarira wanga. Verse ya 10. Verse 10. Verenga shamba. Chapter 7 verse 10. Verse ya 10. Yeah. Verenga verse ya 11. Verse ya 11. Yeah, chapter 6 verse 11. So, chapter 6 verse 11. Verse 11. Yeah. Areka ya Jehova ikagara mumba mako, Obed-Edom. Yeah. Jehova akavafadza Obedi Iwa neimba yake yose. Hati pakagara areka yatorwawo nemuhedheni, akati vaIsraeri vanotambisa chibhokisi chakanaka chikanaka. Rega ndimbochitora ndichiisa mumba mako. Zvinonzi Mwari akaropafadza imba iyi for 3 months.
Mwari angarikufadza sei basa rako iwe uchiramba rake? Imi vanhu vanonamatira pfungwa yekuti Mwari munditarisirawo kubasa rangu maramba rake mune zvivindi. Munozvihodha kupi? Munozvihodhepi zvivindi zvokutuka makuti Mwari pandinotengesawo sevanotengesa mutendegwi kuwana mai mimi apo amutendegwi kuramba basa raMwari manikana uchitengesa. Unofunga kuti kune munhu ungakwana wewe wokuti unobva kwanoku kusiku no wajamba misika yose woti noda kunotengesa kunotenga madomasi pana mai pakonapo. Azviitwi nemunhu asina kutungamirwa nengirosi. Ndakamboteera mumwe pastor wandakaparidza naye akanipa testimony achiti do you know kuti ndai travela kuenda kuTanzania kunotora mota. Andiri kutravela kuenda kuTanzania kunotora mota. Hanzi kune mumwe munhu akabva aita breakdown. Hanzi paarea yekunzi iyi hautendehwi kumira. Chero kaona munhu aita breakdown hautendehwi kudini? Kumira. Hanzi ndiri kufamba kudaro kwobva ndaona pane mota yakaita breakdown. Hanzi apa inini ndatoudzwa kuti area ino haimirwi. Hanzi ndakangoita sendamira bichani ndichiti maybe munhu ndoda kumurescue handizivi kuti ndiani. Hanzi ndichingorodai so kwobva atonditi pastor makadii pastor. Hanzi hana yangu ikati kuti ndikasangana nemunhu kuno kuTanzania ini ndiri kuZimbabwe anondirecognize by the name yekuti makadii pastor nindi. Hanzi akavhunduka hanzi akadii pastor ndaita breakdown ndokumbira kuti muite neni ndozonotora makanika. Hanzi kwobva ndaenda naye kwobva adzoka. Hanzi akazodzoka muTanzania. Hanzi adzoka kuTanzania akandifonera akati pastor muripi? Akanditi pastor ndoda kubhadharira mari yenyu yehoteo yamunoda kugara kwemazuva muri muno every business ramuri kuita muri muno ndokubhadharai mari. Kana ndakubhadharai ndobva ndabhadhara zvese ndobva ndaita. Hanzi akanditsvaka akandibhadhara everything. Ende pastor yaiti up to now munhu iyeye ndaimutsvaka asi anozombobvira ndamuonazve. Rega ndikutaurire chokwadi chinogona kukubatsira. Ukaona une rurimi rwakareruka zvokuti unotaura pamberi pechechi kuti ini gore rino musatomboti pabasa rekuchechi ndine zvokuita ndiri busy iye zvinoka hauna kukwana. Zvisina kuita zvakanaka. Unofunga kuti ungaita zera nebasa raMwari. Kwakutofunga kuti wewe unofunga kuti Mwari ari kuongorora vanhu panyika. Do you qualify to be a deacon? Kutofamba nedhishi rezvichene pachingwa waunza kuna Jesu zvichene ndo basa rinorambwa newe. Ungakuva qualified kuita mutungamiri wemadzimai under normal circumstances. Iwe chikone wembe yako inyasha kuti mukuru wanababa. Imi munofunga kuti inyaya yekuti kusaziva. Isusu vafundisika totosimbiswa nematestimonika evamwe vanhu vatakapasta. Ndiri kupasta kwaseke uku vamwe euda vanga vari treasurer gorero vakataura nyaya yavo nevazukuru vavo vachitaura senyaya. Vakati muzukuru ndine 9,000 ndiri mumbamo ndoda kuenda kuBotswana kunotenga moto. Havana kuziva kuti muzukuru ane connection nema-armed robbers. Kwabva muzukuru anoudza ma-armed robbers kuti imi kuna sekuru wangu atova ne9,000 mumba. Kwavaigara kwacho kumaplots kwekuti waifamba wozonofamba a distance kuti uzonosvika pa the next house. Akanditaura akati pastor do you know kuti manheru takasvikirwa netruck D4D yanga yakazara nevarume vanga vakazara vane simbi. Ati kwobva tasvika kwobva tahwa dhori chirohwa kudai dhori chirohwa. Andi mukadzi ndo pakati kweva nemwedzi. Andi mukadzi akati panze pane varume vakabata masimbi tikabuda tinopara. Andi kwobva tati hange tinobata dhori. Aitaura kuti pastor pandakatanga kuwitnessa simba raMwari isimba rakatibatsira kubata dhoo kuti varume vasapinda mukati. Andi tiri tuna mai varume 12 vakatadza kuti sunga. Andi kwobva vanotema hwindo vatema hwindo rakanangana nepadhoo pataipo
kwobva watanga kukotsera matombo. Ati ndo patakati tiri kutemwa. Tikati atiregedze dho. Ati ndiunoda kuti kana munhu achipusha dho mukaregedzera dho vese vanovira pai mukati. Ati paakavira mukati kudaro indakabva ndarohwa nesimbi panapa. Mukadzi akabhatisa. Ati ndarohwa nesimbi ndakabva ndasumuka. But pandakasumuka patakazonosvika kunext plot ropa rarazara. Asi handiti atakangamwa pastor kuti tasiya vana vaviri. Kamusikana nekamwana kadiki. But kamusikana akakaona kuti pano pashata. Kakabva katora mwana wamai vake. Ati kwabva kamubereka. Kwabva kabuda. Aikutaura kuti pastor mwana uyu paakabuda akati handizivi zvaitika dedi but ndabuda nepakati pavo asi vatadza kundiona. Andikobva ndabuda achinobuda ndopakanzwa voice right ndisekuru nambuya here vabudawo kobva aziva voice remusuku. Aitaura murume kuti patakazonosvika kunext plot nekuzomablesa vanhu pastor takanosvika tikadzokera kumba mubhedha zvose zvabviswa zveizvei asi chinhu chakandinetsa pastor ndakatanga kuona mari yekuchechi mandaisungira muchisokisi ndakaiona iri pasi ndikati varume avo vatadza kuona mari yekuchechi. Ani pandakanotora mari yekuchechi ndichikotinya ndakazonoona 9,000 yanga iri pamhene iripo isina kana kubaba. Iwe unofunga kuti Jehovha ungatadza kuchengeta zvinhu zvake? Amuzvizivi vanatambama kuti pamune muchidhiraivha paya chinoita kuti mwari akunzvengesei mumaaccidents uyerita. Tikabvisa uyerita hausi chinhu iwe mani. Hausi chinhu. Pamwe pacho mwari anenge ane mweya yeshirikadzi nemwoyo mumavoko kuti kana akafa sangano rangu richatungamirirwa nani. Imi munoita zvokutamba nebasa. Inde munobvunza Josefu waRimatia akasvika pakuti murume uyu ndakamuona achiparidza ndikashayiwa nguva yekumupa chinhu handichisina chokumupa panguva ino except kudoneta guva rangu ave kunokuwa. Vakane vanozviti vakadzidza noshiva kuti chikoro rudzwai chinodzidziswa munhu kuramba basa raMwari. Ndiye kanenge achigona kunyora. Handiri basa. Ini zvebasa raMwari mandistresa stiri. Usanyepa. Taura chokwadi. Chiri kukustresa harisi basa raMwari kune zvimwe zvauri kuita. RaMwari rinogokustresa sei uchipiwa 1 department. Rokuti unorirana rinogwa neday 1 gore rese. Kune vanhu vanoita sevanonamata zvikuru kana pamaelection. Musati padepartment kana chinhu ndoda kumbonamata ndakazorora. Unogonamata wakazorora sei iwe uchitadze uchiramba zvinoita kuti unamate zvako. Iyo kauya rikutonzi anzi murume anzi wakatozoona 3 months dzagara rega zvasiyana nemazuva. Kaudzwe zvakazoita David. Chiverenga vhesi rokupesi vhesi ya 12. Vhesi ya 12. Zvino vakaudza mambo Dhavhidhi vachiti Jehovha wakavadza imba yaObhedhi-Edhomu nezvose zvake nokuda kweareka yaMwari. Ipapo Dhavhidhi akaenda akatora areka yaMwari. Akati ndipa areka yaMwari wangu kasika. Munomuwa Dhavhidhi akati kasika kudzosera areka izvozvi. Haungaropofadzwi ini ndiripo. Dhavhidhi akanotora areka. Rega ndikutaurire vanhu vaMwari. Basa iri chinoita kuti musaropofadzwa muchiriita. You complain too much. Munokomplena. Ari pamwe munhu wokuti kana even uri pastor wako kamuhwa achifona unototya kudaira anenge achingochema. Basa department riya riri kundiremera. Unoshawa kuti anoriita nousiku here. Because anofona usiku. Unoriita nousiku. Simple. Kunamata kwakanaka. Hakudi zvese zvamune muchita zviya zvokukakawadza. Ndaiseka nezvinochinda kuchechi kwandandichita sure GP kuchechi yangu. Ndichiti imi ndinonetseka nevanhu vepechechi panext door. Munoona handizivi kuti chechipi dzemaredio. Unoona murhodhi makazara maasha. Achiti muri kuda here kupinda kuchechi, muri kuda here. Mweya uri kupentekosti wakunamata ukazongopinda musaradha chete Jesu amwe. Kunoko manje kune vanhu vanoziva chokwadi chavasingadi.
anochema chema. Gore rino handidi basi. Vamwe ndo vanochinja machechi. Handichadi kupindira murume mukuru akaita saChisvo. Handichadi kupindira pandakavhura seti rawe. Pane politics. Ndautomboenda kuMutare Central. Ukaona murume wako achitiza pachechi, munhu womurume anotiza pachechi chaiwo woti une murume wako. Munhu womurume ngagadzise zvinhu. Mwari akakuisa ipapo for a purpose and for a reason. Iwe hauna kuwa Nehemia achitaura achiti handingadembi nguva dzandikasimuka. Nguva dzino dzekuti Jerusarema rinofanira kuvakwa zvinhu zvakaoma, but I'm the right person. Unenge achingoshoora chechi yanokura. Hapapindiki. Vana vakashinda. Hapapindiki. Sura handitaura namureki. Kana ndakaona mai Nikiri, mai Chirawo parodhapa ndibva upreva. Tikati kwamwapindirepi, ndakaona chechi yakavhurwa ndikati. Ndichitarisira kuti vatati taakudzokera kupi? Asi ndakauya kuti takanokumbira pachikora. Itai maedza anofunga zvinhu. Kuti hatidzokeripo Gilead. Totsvaka pekupindira. Kana zvichibvira topindira mudzimba. Zvatooma kudzokera kwatakabva wanguramba uchiita mwana kusvikira rini? Munoziva chimwe chinhu chamunofanira kuramba. Rambai maedza anotya. Kana achiita zvidai nziro antoya akaneta. Babva kuyo pasi kuchunda. Asati atotaura nyaya yacho dzedziri nyaya dzemari. Anobva atotanga munovaziva nyaya dzemari dzinonetsa. Regai ndikutaurirei. Kana kune chinhu chanoda kukutaurirai chechokwadi, munoziva kuti vamwe vanhu vanogona kutozofunga kuti ndofunga vafundisi vane mushonga kana kuti vanobata-bata. But regai ndikutaurirei. God always stands for people who have courage. Izvozvo ukazviziva maizha ndikutaura. Ndakanoita musangano kuSakubva. Obva munhu handiti haipasta. Unomboita sei kuzvinhu zvakadai? Ndikatinda, munoziva kuti varipo vanhu vanenge vachitoti tichiparidza pai vari kutoona mishonga. Vanhu vajaira umanga munovaziva kuti vanenge vachitoona pachitoitwa zvimwe zvinhu. Ndikati chii? Zvikanzi. Ndikati pastor munoziva vanhu vari kuuya panapa mwandira vakaita. Ndikati koenda zvikanzi ini pastor ndipewo tricks. Ndikati handina tricks yanyomo. Because handina tricks yandina. Musi webaptism ipo paSakubva pai takabhabhatidza vanhu 100 pamutare. Kudzamara nditi saka maishandisei? Ndikati hapana. God stands for people with courage. Ichinongodiwa mhai icourage. Kungozudza kuti dei rangu kana riripo muna machi ndichasevha $2 ndozvitsvagira gesi wangu ndozvidini. Taneta nevanhu vanoti every program hati ikuchechi bhoti chechi ine mari. Iwe wachizva kuti hauna mari yauri kuita kuchechi koko, saka tinoona aiwa timbotaura naye common sense vanhu vamwari. Ende gesi wamuri kukuka pacho pamwe pacho ndi Pastor Mazhawidza. Pastor Mazhawidza vaya sepano panakaita family life panonzi paipachecha pahorizona pekutoti kana zvakaoma ndaifamba netsoka nonoparidza ndodzoka. Kunyange ukati pastor handina kana $10 fambai netsoka muchidzoka ndombouya kusvikira musi weSabata topedza. Asi unohwa chiti ndikuda kubvunza kuchechi kuti kune mari wakaisa mari here. Chii chinokutadza kuti kalenda redu rinobuda netime wotoudzwa kuti mai dei renyu rereligious liberty ririko muna Mei. Even ukada kusevha $1 pevhiki unonosvika Mei woune $20 wozvitsvagira gesi wako, wotsvagira chikafu chako $5 gesi wako, womutowo kana $10 gesi yetransport, watopedza dei rese rako. It learn to sacrifice man. Taneta nemeudha zvokuti kungoshandisa mota yake kubvapo kusvikapo ndoda $10 yefuel. Imi vanhu vakadaro musashandira chechi yaMwari. Ndinodaro. Taneta nevanhu vakadaro. Anoisa chechi pakona yaanoziva kuti chechi haina mari. Anoisa pakona ndatakura machera. Muri kufunga inini? Usikazivi kuti mota iyoyo wakatoipiwa for the sake of the church. Kopambidza munotakura munozibhadharisa. Hatibvunzane, hatitaurane chokwadi. Ndatipambidza munotaura munozibhadharisa iroro ndimotodzibhadhara. Asi chechi yaMwari kungotakura cheya imwe chete apo komureni. Ndakabvisa mari yangu ndakashanda paefort apo. Ndanotakura muparidzi ndichinodii ko kumbotakura wapo.
Nangu yasimambo kwa kumbotaura kuti aiwaka iye zvino tine 2 weeks elder tokumbira kuti mutore mota itakura muparidzi unobvei patinochamisika munhu akangoita anything chechipoti ngega chechipoti kunyangwa vanoisa dheko idzi iye zvino zvese zvokuisa dheko yefirapo izvi kuchava unopedzura tatiti yefirapo iyoyo kozi anenge ati akangouya akangoisa pegisi chete noda mari. That's why vamwe vanhu musingakomborehwi naMwari, because you do God's work for selfish reasons. Ungazogara nemunhu iwe chitadza kana inini I believe kuti musi weSabata ka itawo service 1 yokuti Mwari anoti thank you. Kwete kuti kungoenda nevana kwakati toda nemari yedu. Mapatfeja toda nemari yedu. Patinomira peto zvi. Iwe paunofamba wendo hwako unoge iya yako yaunoga pawendo hwako. Why vanhu musingadi kusacrifice? Because at the end akupa zvacho izvozvo ndimwa. Murume weana kukombolena akatora areka akati ngaigara iwewe vamwe varikova vanhu vakanamata munomuchechi Mwari kana mationawo kuti postand kana mati postand toda kuti vanhu vazonamatirawo pamba pedu mazonawo sinei iye zvino hapana kana zonawo meeting inoitwa pamba ipapo pawakanamatira pano pachechi wakanamata iwe stand Mwari akakupa iye zvino vanhu vanotya kana kuitira kitchen party kumba kwako because une mutemo inopfuura mutemo yaMwari. Iyo kaona vanhu vasingasununguki kukumbira zvinhu zvako you have a problem. Vana pachechi pachiti pakaita dambudziko mota dzakazara vanhu vanoti handi hetinohaya varidzi vemotikari yavo they have a problem. Be accessible, svikirika. Jesu nesimba rose raiva naro chero mukadziwo zvakaibuda ropa akangobva musango akauya akabata Jesu haana kukombolena akati mhai kutenda kwenyu kwakuponesai. Chatinofanira kutotenda zvino masikati ano vamureki tofanira kutenda kuti vamwe vanhu havaziwana Jesu. We should thank for the God for that. Ari Jesu panapa nekusasvikirika kwake kwaanoita anotya kana kupuhwa munamato anotyiwa kupuhwa munamato pachechi anocreate distance circumference yoti pano vanosvika mudhuze nenyu vane mari vasina mari anobva ati usasvika. Kumba kwenyu kune space asi unorega mubhodhi vanhu vachivhotera kunoita effort pamba pemuhedheni anotoda kubhadhara asi kumba kwenyu kune space yatotoziva kuti apo machei anokwana asi hakuna anonominata zita renyu mhai because people know kuti kana yava true religion mai ava havasumikizwa. Chese chadiwa chero chake chekuchechi anongovaisa ini zvinareta iyanohaiya handisi kuti musaita business but usangojaira kuita business naMwari mari it's not a good thing. Chese tohaisa tohaichero bhaibheri tohaisa murume unotora rega unoichengeta mumba make make dzamba raMwari kudzamba raDhavhidhi azonzwa kuti iwe uri kuhware zviri kuitirwa murume uya naMwari. Dhavhidhi akati chizwa kuti akatora arega akaisa mumba make haana kana aini pemeri kudzamba raDhavhidhi ati kasika kundipa rega yangu ndindina ndikutaurirei masikati anobva takuna Mwari unomirira basa rake. Ndakutaura nevamwe vanga vachitonyunyuta kuti ndakamanikidzwa. Kana wanga wakamanikidzwa rega ndikutaurire kana wanga wakamanikidzwa ukawa tapedza kuparidza uri kunzwa futi uchinyanya kumanikidzwa aiwa siyana nebasa racho unozvinetsere nderakwere nderakwere when things come to the worst hati we run ndati kana waona zvekuvana wanyanya kumanikidzwa ka arisi rako siyana nawo erisiye ingawani David akati ndakupandira ari kapasi kana ichitsakatikira ipapo ngaitsakatikirapo. Hakuna waizviziva teerera imi mani hakuna aizviziva kuti Jesu ari kutakura muchinjikwa achinja nawo kuGorogota paya paanga aneta. Hakuna aizviziva kuti kune muranda achabva from Africa Simon of Cyrene. Hakuna waizviziva.
vese vaitofunga kuti murume ucharemerwa nemuchinjikwa, kana aremerwa nemuchinjikwa uchatadza kusvika, but hakuna achiziva kuti there was someone on the way. Murume weKurini zvinonzi wakasvika akati waremerwa here, zvinonzi akatakura muchinjikwa akamutora halfway akanouisa paGorogota. Hakuna achiziva dati kana zvakuremera siyana navo, siyana navo. Wamanikidzwa zvokuda kungoti pega pega pasi anouya ndiye munotaura nawe, ndiye munotaura nawe, uchitaurwa newe kuitani. Ngirozi dzinotaura newe here kuti tokumutsa kana kuti tokuregera mangwana, ati dzinongoita their faithful tasks. Pabasa rake unoda kutaurwa naye, pakumutswa unoda kumutswa zina notice. It's very unfair. Uyatiwirirane vanhu vangari vari pano, uyatiwirirane. Kana ukaona basa raMwari richikurwadza chirega kumumanikidza kuti atarisire basa rako, because magara matonetsana pabasa. Rega Mwari aite basa rake, iwe ita basa rako nokugona kwako. Aiwa, uyatinyorerane basa. Taitaura pastor Bwititi. Next year kana mwana akanitendera tiri ukoko kwandiri. Pane pama-election chagadzira bhuku, chagadzira kachibhukulet kani chagadzira before ma-election tichakaisa ma-members vasingadi basa garai maindicate, because hatidi kuti tagara nominating committee todzoka torambirwa todzokerazve. Why wasting God's time? Nei tichitamisa hedu, gara watitaurira kuti inini chisvo gore rino musandisarudza. Toziva kuti uyoyo panosarudzwa vanhu siyanai naye. Handitototigadzira vosi taneta nokuti tabva kunominating committee takunovereka mazita maibasa vasimudza ruoko, handidi basa. Tabvazve uyoyozve handidi basa, uyozve handidi basa. Nominating committee dzokerazve modzokera, monogarira mazita modzoka, uyozve. As right now as I am speaking, kune mamwe madepartments asina vanhu, vanhu vato varipo but vakaramba havatosiri vanhu. RaMwari ndo rinoita, ndo rinonzarwa kuti dzokerai. Ine munotaura nezvake mudzoke. Pasi achimanikidzwa pinda door to door uchikumbira chisvo kuti tokuita direct rino, indai door to door. Kumunhu akasimudza ruoko musoro rubhabhatidzo akati ndinotenda mumhiko iyi, akatenda 28:19 dzavateu, endai naizvozvo munoparidza. Akatenda kuti tichaparidza Mwari nezvipo zvaakandipa, nesimba raakandipa, nemasikiso. Akatenda anoda pastor kuti vamusume kuti takuita elder. One anonzi musadainzira zita rake musati mataura nawo. What a wicked behavior. Ina handiti zvokuswera ndichiudza munhu kana tangobva kunominating committee tireti inowe kwangu vakutyawo kuramba basa, bozi vanoziva kuti ndikazowana mukana wokutaura. Suno vamwe mai vakabvunda varamba, handidi, koga ndazoinda, because rimwe department riri kunetsa ndere madzimai. Department riri kunetsa ndere machini, and handizivi kana kuno kwakafanana nekwangu. Munozowana ndakazoudza vanhu kati manetsero ari kuita madepartment emadzimai nekushayiwa mutungamiri kumadzimai kureva kuti most vakadzi varipo varume vavo they have a problem nemadzimai. Ukaona marambirwa anoitwa department remadzimai nemadzimai acho. Ndakataura ndikati saka munoda kutungamirwa nevarume. Can we take a man kuti atungamirire Dorcas? Munamato wangu ndokuti iyo zvinopata kunamata. Ita basa nomufaro iyi. Rokudzira zvikomborero. Iri basa riite nomufaro iyi. Riite uchirwara iyi. Usatombotaurira vanhu kuti goreno musandipa ndorwara, rwarirapo. Firapo. Apa firapo mana apa. Firapo mani. Etilizi paunofa unofa uchitaura kuti ndakafa uMwari ndiri pakufenda direct. Firapo. Kuti zvokuti munhu nemene ndorwara asi kukati makitchen party unorwara.
ukanzi kune graduation party unorwara udini. Masikati anhu haadai Mwari atibatsira. Haadai Mwari atibatsira. Shortage yevanhu vatinawo, vanhu vanotoda kuita basa raMwari. Ndo shortage yatina. Tachitaura nemaelders panapa. Tikati usakuva elder wokuti unorovha kuchechi. Munhu waelder. Munhu waelder. Nhasauya, mangwana hapo. Nhasauya, mangwana hapo. Vamwe mukati hatisangade kuelders meeting, hauyi. Se prayer band tatotaurirana nemaelders tikati pasi nemaelders ingadi prayer. Tatoaramba pasi. Kunyange makasarudza asi taaramba. Elders singatsiki gumbo rake paprayer. Saka mazano unoona. Aiwa mai atimbotaurirana, atiwirirane mai ikuti pano chechi chaiyo yanetsa murenje. Mozisi wakati kuna Mwari andisi kuda kukwira kugomo ndikasike kudzika. Ndoda 40 days. Timbotaurana tivunzane pamusoro pechechi. Mukaverenga zvinonzi Mozisi wakazoburuka gomoka ati wafanana naMwari. Pega patinofanana naMwari pamunama. Zvinohweredza vachitoti vanhu veprayer band muri kunetsa, muri kumanikidza vanhu kunamata pana. Ndierida ivo. Musamanikidza, musaudza vanhu kamufastire, vanhu ngavafaste zvavanoda, kunyange vachidya havo mafurutsu, inonzi Daniel fasting, ndierida. Unotoona kuti haunambobvirwa tsanyamba kwako, matauriro unotoona. Tairamba nyaya iyoyo mhai panapa tikati tine shirikadzi dzinoda munamata. Tine vanhu vakaremekwa vanoda munamata wemaelders. Tikawirirana tikati mumwe anogona kuti aiwa pastor kuti ndiye kuprayer band nguva yavanotanga vanokasikisa ine ndaenda kubasa, kana kuti nguva yavanotanga vanononokesa ine ndaenda kubasa. Tikataurana tikati kana prayer band ichitanga na 4 panapa patanga mvura sendera panapa ichitanga na 4 uwezo kuti kana ikatanga na 4 time dzebasa adzitsibati tikati aurambidzwi kuya kutanga kunamata na 3 vamwe vatuya na 4 uchinda urukezo uchinda kubasa kwako aurambidzwi. Taramba chiso dzemaprayer band eSunday chete taramba. Taramba iyo. Unonamata Sunday chete akakudza kuti madhimoni anofamba Sunday chete ndiyo. If you want to have a strong church, pray without ceasing. Inikoide every day vanoziva maya. Kunyangwe kuchinaya, mumwe musi kwakafuma kuchinaya na 4 ndikati Mwari ndindoitisa prayer band pachecha. Kana ndikasainda ko vanhu vakauya inipasa ndisikononyarira pai ndakainda mhai nemukomana wanoenda naye tikanwana pasi navanhu tikati shamba garapo indiparidzi tonamata poita. Iye zvino ukasvika nevendo vasingadi chechi vakuda chechi unosvika chechi yakazara over 80 people vanouya kuprayer. Ini pano ndepeni pano chechi makapurwa mapepa munawo makapedza kuvaka pamazobuda mavangenyora vanozisana. Tirege kuramba tikaura wangazvaunowasa aindinao pano pamakapiwa pekuti kunyange mukanamata muchidanidzira ndimi, kunyange mukanamata makadai ndimi, kunyange mukarongota atite kuseri nemanheru ndimi. Iye zvinoti akutotyisa muregimo munomo makapiwa mukaita zvokutanga munomo munopesera madhimoni ari wakuya kunamata every day imi musikanamata. Amuna kuverenga kuti ati Goliath waisvika kunonamata painamatira Israeri. Wasvika kuti kana mune nharo yedu vanhu votiza for 40 days muno maimeda. Ini dai pinjira semuno makanaka kudai nemachiro angu ndaitora ndikawata muno. Unodzirwa sei hondo dzokwe mai mbuya chero nekunetsa kunoita vana kana ukasachema kuna Jehovha. Ndogara nditaura panodarika napo pavhila ndichinda kukunyingiri kuchechi mangwana nega ndinoona vasikana muzera ma20 years aya vakashama pasaidi pedu. Nhasi chaitaona mumwe musikana asina kana kupfeka. Unoipedza sei mutoro yeupenyu? Iwe titi tikataura zvemunamato wawandisa. Takutodhauta because mavengera unoita nyaya yemunamato pachechi munhu akangoda kuti ngatiite presi chete yarebesa.
asi nharo unomona achiteta mukatsinga kuti dzikuranidzikuta harimo munoziva here kuti ndakambosangana nevamwe mai kumapindu ndikati mukuita fasting yema10 days vakati ndikati saka munoende hati munoona kachikomo kari pachidepression tichibva pana pastor kuti tipaita kukwira kuenda pacomplex pane kachidepression ka pane kachikomo kari paipai vakati tinoenda kugomoko ndikati kugomoko munoenda nguva zvikati tinoenda na4 dzekuseni torova absolute fasting inonzi absolute kana mvura hunu tozodzoka na6 dzezvakuru asi kuno kutaura nyaya yekutsaira no waitotaura kuti yakanzi prayer and fasting you can pray but without fasting chitaura ndiyeri vanenge vachiita chidaidziro nevana chishokayo you can pray but without fasting kana you can fast but without prayer iye zvinodzingai vanhu vasingatsanya iyo vanokutarisai kupindurwa munamata vamwe pano makaremerwa munoda vakomana vekuroora vamwe munoda vakwasha iye zvinoitombotaurirai vanhu kuti pamanheru a6 toda vanhu vakatsanya chaivo chaivo vasina kutsanya mwari tumirai maperembudzi mumwe urogwe pachechi because zvakunetsa because what you should know ndezvekuti church is collective ende tinoda collective effort chechi haifani kutya munamato tinopedza gore department uri eridza uchiremerwa ungatadzadai kuremerwa yo chechi yava nemashodha yava pamusoro pemashodha saka dai mwari atibatsira dai mwari atiitira zvakanaka ngatisumuke tiwane nguva yekunamata ngotiimbisirai muimbisi tiimbisire 163 pastor ozotinamata kunamato atimboipa chose rwiyo rwebasa